Right, muri Zimbabwe tinopa mbiri nekutenda zvikuru kuna mukoma Munyaradzi Matombo kukadoma. Avo vakanzwawo chikumbiro, vakanzwa chichemo chedu, vakakwanisawo kuchisvitsa kuna mukoma Nyasha Gobekile vari ku-UK. Right, wakwanisawo kunge vachitipawo isisu 3 mawheelchair atakakumbira, tichikumbira kuti tinewo vana vari kutambudzika. Nacho wakwanisa kutiunzira 3 mawheelchair atiri kupa kuna nokutenda chavasarira John Mwakanasa kubva kuChipinge, Sharon Mangai kubva kuChikanga. Kutendawo Munyaradzi Matombo from Kadoma, Nyasha Gobekile from UK nerubatsiro rwaakatipawo. Tikuzwa kufara nongoti Mwari dai awanira Nyasha. Zvatirerukirawo pakufamba nevana vedu, zvakutiitirawo zvakanaka kana kuenda kupi kana kuenda kupi zvangowa nyore. Saka nongoti Mwari ngawaitire zvakanaka, ngawaropafadze. Toda kutendawo Munyaradzi Matombo na Nyasha Gobekile nerubatsiro rwaandiitira rwokundibatsirawo muzukuru wangu nditotambudzikawo nekufamba naye, ndaamuhopa zviro zvakuwa kudai. Tondotenda Mwari kuti aropafadzo apawo zvakanaka. Zvizhinji zvinoshuwira muupenyu hwangu ngekuti hana kwainoshanda, haina cheinoona. Ndinotoshaya unotondibatsira, asi ndoti rambai mwakadaro kokoko nekubatsira kwamwandiita kokoko. Murambe mwakadaro koko, garai nemwoyo wenyu wokurangarira vanhu vanotambudzika. Vamweni anototuka kutoti zvirema munotinesa maningi. Munotinesa unokungate kuremara kwacho wakaite zvokuda. Hauna kuite zvokuda. Zviro zvongoitawo usikadi. Saka leo unotirwadzawo maningi izvozvo. Tichidzokorodza kutenda zvikuru kuna mukoma Munyaradzi Matombo kukadoma. Tichitenda zvakare kuna Nyasha Gobekile ku-UK kuti rudo rwamatiratidza irudo rwemhando yepamusoro. Kubva kukadoma kune vamwe vanhu vanotambura, asi marangarira maNikaland Mutare mukati ngavabatsirikevo, ngavayamurike. Kwaurivo iwe mwana veZimbabwe, ngazvikutore mwoyo, ngazvikubate. Kubatsira hakuna basa nedistance kuti uri kupi, unokwanisa kubatsira uri kwauri ikoko. Mukoma Munyaradzi Matombo tinokutendai. Nyasha Gobekile tinopa mbiri nekukutendai zvikuru. Thank you very much. T1 Station.